Torai nhumbi dzenyu dzehama yenyu. Ana mangara wakasirwa mune nhumbi dzenyu munhu wakafa. Akasiwa Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare raMambo Mutasa. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Zvachataura ndezvechokwadi. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Ndikanyeba chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro iwe dare. Pamusoro yechangamire. Eh, inini ndine imba yangu kuphase 2. Munonzani? Ndinonzi Taurai Mhangara. Ehe. Saka takagara nemukomana ainzi David Chinembiri achiloja pamba pedu. Takagara naye nguva yakareba. Hatina kana chatakambokanganisana naye. Saka pakazosvika nguva yandakazouya kwaHondo uko kumba kweikoko uko ndichinzwa kuti ah mukomana anga ari panapa uyu pamba pangu ipo papo akasungwa akaende akuchikurubhi. Saka mukomana akusungwa kwaakaita achibva azonzi ashaika. Saka tikati ah ashaika hino ko zvinhu zvake zviri mumba toita sei? Ndakabva ndaenda kumapurisa. Mapurisa obva ati ah chitsvagai chii hama dzemunhu uyu nekuti nyaya dzakadai isusu tinoti tsvagai hama then nyaya dzakadai dzinoperera kuma kunana kuna kune madzishe ndikati aya pakanaka saka ndakaisa effort yekuti nditsvage kuti hama dzake ndedzipi ndobva ndataurwa kunzi ane mutwini wake anonzi Shadrick anogara ku kumhiri kwanhingi uko kugatsi uko ndakaenda kugatsi ikokoko ndichibva ndanomuona asi chakandishamisa ngechekuti mutwini uya uya akatotanga kutopopota achibva atotanga kutondidzingirira ipo papo ndanditori nemuzukuru nemumwe mwana tikati aiwa zvenyaya zvamakutoita kunga tisu takauraya dhevhi wacho kana kuti tine chekuita nadhevhi wacho isu chedu kwakanga kungungomupawo pekudii pekugara saka tiri pakugadzirisana nenhingi nemutwini wake ava ndopaakabva anzi ashaika futi muchi mutwini wacho anga achitorwarawo asi mutwini uye anga ataura kuti inini munhu uyu handitori zvinhu zvake nekuti kana iye wacho handina kutomuwiga ndozvaakatitaurira iye mutwini wangu iyeye uyu wekuchikurubhi ikokoko handina kutomuwiga tikati idzi dzanyaya dzemumusha menyu hazvinei nesu ba izvo zvamaakutitaurira isu chatauyira panapa ndechekuti imimi mutore chii zvinhu zvechinyi zvehama yenyu ndo zviripo akati ende handisini ndegaba ndine imwe brother yangu futi iri kupi iri kwanhingi uku kwambana uku anonzi chi willard hanti muri kuona ndopatakabata izwi iroro rekuti willard saka ndakaisa effort yekuti nditsvage willard iyeye ndobva ndazoona nhamba mazuva ano nhamba ka unongodziona unosecha uchitsvaga ndobva ndadini ndobva ndadziona saka ndakambotaura nababa na, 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 na ivavava ndichitaura nenhau iyoyo kuti tine zvinhu zvechinyi chehama yenyu asi mhinduro yavakandipawo ndeyekuratidza kuti zvinhu zvacho havasi kutodini futi kungofanana nemutwini wavo vari kungotaurawo the same thing kuti havasi kuda saka inini ndabva ndati saka zvinhu ndoisepi zvinhu zvehama yenyu iyi watowawo mutoro mumusha mangu ndikati aiwa ini regai ndimhanyewo kwamambo ndofunga ndokungatokwanise kuti kundibetsere ini handi dai kwanga kuri kuti handirespekti zvinhu zvemunhu ndingadai ndakangozvitoro ndorasa murwizi asi nenyaya yekuti ndoziyawo chiwanhu zvinhu zvemunhu hazviiti sei hazvingoraswi saka ndo pandakachiuya kuna mambo ndikati wedu wee ndibetserei ndo nyaya yangu Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Zvese zvachataura ndezvechokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ngaandibatsire. Wakwidza izvo. Eh, izvo ichokwadi. Ini ndaane makore sikagari nawo. Vanhu ava takabarwa indiyo ndinokama nawo. Vepamusara pamai vobarwa namai umwe. Indozi Chinembi. Uri kuzi David Chinembi uya, asi David Chinembi wakazi David Matimbira. Kachipa kazi Matimbira kana pepa pandakauya kasondora pepa ndakaona bhuku makanyorwa David Matimbira. Asi David Chinembi. Matwins first born wakazi Matimbira. Ini ndiri Chinembi. Ukama hwedu kwakubarwa nani namai. Okay, right, ndapazwa. Muri wana wamai mumwe chete. Asi hamusi wana wababa mumwe chete. Ndo pane nyaya. Saka ipapo you are right because iwewe na na Chinembiri, iwewe une Chinembira ni. Umwe wacho ndimatimbira. Eh, takutarisa panyaya yeropa nedzinza, madzinza enyu akatodii? Akatosiyana. Iwe haukwanisi kutora zvinhu zvani zvamatimbira kuendesa kwani kwaChinembiri. Asi nyaya iri apa ndeyekuti I want to know something. Iwewe uri kutaura here kuti mai wako mumwe chete nemukomana uyu, handiti? Asi hauzivi dzimwe hama dzamai avo? Hama dziripo. Hama dziriko. Wana sisi wamai wako kana hanzvadzi dzamai wako hamudzizivi? Wana sekuru hawako wariko. Saka chiri kuita kuti vanhu vese awa wasabatana kuti vaende kotora hembe dzemunhu chii? Maiwirirana naye here munhu? Iwe wanga usikawirirana naye? Inini wakabva namai. Hazvo? Wakabva namai. I understand. Ndazvizwa kuti iwewe naye iwe wakabarwawo kumai vaenda vaenda kobarawo uko futi ndiko akazobara uyu. Wekuzofira wechikurubi. Awo wakabarwa wematwins wari two. Inini ndini akazoteera masure. Saka wese wari two wafa. Wafa asi mutwini wake naye wafa. Andizvo. Saka pane nyaya yangu ini iri kuti iwewe kuhama dzamai. Mai anga asina munin'ina. Anga asina hanzvadzi. Unadzo. Anadzo. Wana sekuru hawako here? Wariko. Saka sei wana sekuru wasi kunotora zvinhu zvechi zvemuzukuru izvi? Aiwa, kana kuti ipapo mai wako atakakanobara matwinzo akabara nani? Namatimbira. Matimbira. Mirai. Kwamatimbira hakuna vanhu here? Wariko. Wariko. Sei wasi kuuya kutora zvinhu zvemwana wavo? Sei wari kuramba kutora kuya kotora zvinhu zvemwana wavo ivo wachiziva kuti mwana wedu ndiye akabara namai ava wakabara mwana uyu? Chizwai manje nyaya iripo chaiyo chaiyo. Wakabarwa wematwini ka uyu kushaikwa haana mwana, anobara mwana zve mutwini wake wacho yaigara naye ndo kwakaenda wakarambiwa zve mutwini mukadzi wacho anga aripo nevanhu vacho vese pakasvika awazve vakataura. Saka vanhu vacho aripo kufa kwemujoni kamba inovharwa mhuri yese iripo, mhuri yese iripo. Iwe tinoti uchitibatsire handiona iwe kuti basa rako iwewe kutibatsira kuidentifya hama chaidzo dzechii dzemufu. Alright, munhu uyu paakafa uyu anga aine mukadzi here? Anga asina. Yanga iri tsvimborume. Tinoti tisvike pane nyaya kuti anga aine mukadzi here? Anga asina mukadzi. Saka aingorarama ega. Right. Meaning kuti ka ko mutwini wake uyu anga aine wana here? Mutwini wake inini kumuzivawo kwangu kwandaita kuenda kumba kwake, asi matauriro avakaita anofanira kunge aine chiyo, ane mhuri yakewo. Ane mhuri yake. Asi uyu anga asina. Right. Inini chandiri kuita ka ndechekuti ndiri kuona kuti papa ine bad blood between matwins, between matwins ari two. Dai mukomana uyu akasiya imba nemota mbiri. Mukadai muruti mukomana. Aiwa, tuti isusu imi hamaitora ka. Tuti imi hamaitora ba. Maimhanya. Uyu munhu anga asina mukadzi, anga asina wana. Handiti? Tiri kuti aizotora imba nemota mbiri idzi. Aishaikwa. Ndiani? Aishaikwa munhu anotora mari. Aiwa ka. Ndiyo tuti amukadzi sei. Ndiye tiri kuda iyeyo. Izwe mutwini wakafa. Havazina. Wakazofamba manje. Ehe. Akafa mai manje. But umba inenge iripo nemota. Asi tati pane motokari zviripo. Zviri kuda munhu unotora hama. Unofanira kunga kutora zvinhu izvi ndiani? Zaitorwa ngewana nemutwini wacho. Zvaitwa nevana vechi kana kuti sekuru wani kana kuti mai wani. Mai vakanga akazvarwa ega here? Wana maini namaikuru waripi? Wana maini namaikuru waripi? Wariko. Ko murume wacho baba wake uyu anga akazvarwa futi ari ega here? Baba wake wekubara matwinzi uyu, nyakubara matwinzi uyu, Matimbira uyu. Matimbira akabara vanhu two ava. Matimbira isenemo ya amai. Ah, ah. Mirai. Pamusoro, Mirai. ndipagadzire. Alright, mirai. Ndofunga ndofunga tapika kuti ndichataura chii chokwadi. Ndinokumbira kuti baba avo vataure chokwadi. David iblood brother yake, muri kupanzwa? Mai umwe, baba umwe, Matimbira madzisekuru. Zvokuti dai foni yangu isina kudzima, ndakupai audio yandakatanga kutaura nachi nawo ava, wachindiudza kuti David zveshuwa ibrother yani yangu, mai umwe, baba umwe, asi David akazotiza namai nekusawirirana kwani kwawo, handiti, mufamily mavo. Inini ndikasara nababa, ndikachengeta baba, wakafa, ndikazowiga ndega chichi. Akataura zvakawanda, audio iyoyo yakadii, yakareba, handimurunzwa. Saka apa ndoda kutotaura chokwadi kuti apa, sorry henyu, taurai vanhu chokwadi. Kana dai iri hama yako, kana paine musiri kuda zvinhu zvake, mambo vanogona kutsvaga imwe nzira yekuti zvoitwa sei, semarambiro amakangomuita, akangowigwa nestate kuChikurubhi. Saka chokwadi chinenge chakangodii, chakangonaka. Mona, ndosaka ndikutsvaga akamona ndoa, ndosaka ndati ngatitsvage kuti nyaya iri chii, iri pari. Akamukona kuti uyu mwana wamai wake uyu nababa wake. Aiwa, ngatimbosiye hedu baba, muruzwa, ngatimbosiyani baba, tomboti mwana wani, wamai wake uyu, handiti? Asi mwana wamai wake uyu akapiwa paupers burial kuChikurubi, akawigwa nemabhanditi. Handiti? Ndo zviri kurakidzwa kuti mumhuri umu hamuna kubvira makamira zvakanaka ba. Yai ndimusana kwe chokwadi. Taurai chokwadi, baba. Chokwadi chiripo. Eh. Baba wangu ini akai muNyasarandi. Baba wenyu muNyasarandi? Munyasarandi anzve. Iwe uri muNyasarandi, ndokana baba wako atori muNyasarandi, newe uri muNyasarandi. Kuroorana kwavo kuti zvakafamba sei isati rizivi anzve. Eh. Tokura tiripo tese anzve. Takura tichikura isusu, takura vanhu ane zvitupa. Akomana vangu akatana mine zvakatana namaiyo, vabva vatora seneme ichizwa ika kana baba wacho hatizvizivi. Chioneka. Izwa. Hatisona me me. Usandimise, baida kumisa iwe. Iwe wati wakomana ava vakazvarwa uchiona. Ah, kukura matwins, indi mudoko. Izwazvo, izwazvo. Kuteerera zvauri. Wati iwe baba wako muNyasarani, handiti? Akakuzvara kubvaisa zita rako muchitupa muzita rani, rake, handiti? Asi wakomana ava namai hameno zvawakataurirana. Ndini ndiushaisha kuzwa here? Mira, baba, mai newakomana ava hameno zvawakataurirana zvakazoita kuti uyu aiswe muzita rani, rana sekuru. Hazvishamisi, babambo, izvi. Tine macases akawanda evanhu vari kushandisa mazita asiri ani awo. Wakawandisa. Pamwe pacho vanhu anoshaya munhu anotoresa munhu chitupa, wopedzisira akuenda kuzi hako shamwari, nditoresa hako chitupa nezita rani. Kune vanhu vakawanda vari kuzwa naMutasa, ivo vari wana Matenga mbiri. Kune vanhu vakawanda vari kuzwa naMuchirahondo, murikuzwa, ivo vari wana Chitembwe, just because atoreswa chitupa nani, naChitembwe, nekuti anga asina zvekuita, hapasina achakwanisa kumudii, kumumiririra. Chitembwe obva amumiririra. Saka iwo the fact yekuti baba wako anga ari muNyasarandi, baba wako anga ari alien, baba wako ari alien, anga asingakwanisi kutoresa mwana chitupa azvarwa muchii, muno muZimbabwe. Baba wako ndiye akanohwandana natezvara kuti vana tezvara chitoresa henyu, iwe chitoresa wana muzita rako kuti tiavoid hassle. Asi izvozvo hazvina kuchinja chii, kuti mwana ndewako uyu kana kuti uyu mwana ndewauyu. Ukama hwenyu hauna kugurwa nenyaya yekuti uyu aita sei. Ida kutaura ini nguva yehondo chii chakaitika muno, mamutorikanda muno, muno mandorikanda muno. Same father wana baba wedu, same mother wana baba wedu, asi muna nandorikanda wane zvitupa, zvitupa zvakazi ndorikanda, wamwe wane zvitupa zvakazi mangai, wamwe wane zvitupa zvakazi chii, Mutasa. Same family. Asi same chi, same mother, same father. Why? Zvinhu izvi zvakakonzereswa nenguva yechi yehondo, kuti hondo kuti kutsvaga wana Mutasa, iwe ichitoisa kuti Mangai, wasaziva kuti uri chii, uri Mutasa. Iwe ichitoisa kuti Ndorikanda, wasaziva kuti uri chii, uri Mutasa. Asi izvozvo hazvina kureva kuti Mangai naNdorikanda haasi mabrothers. Mabrothers nanhasi, Mangai naMutasa, they are brothers, hazvichinji anything. Saka iwo zvokuti watimburwa uyo wa iwewe, handiti hazvichinji ukama hwani hwenyu, asi macircumstances akakonzeresa kuti chii, uyu azozi chimbotora zita iri, iwe chimbotora zita iri. Pane zvinge zvakaitika zviri kusevha situation panguva ipi, asi hazvina kugura chii, hazvina kugura ukama. Tiite titi, saka haurambi hama iwewe nenyaya yesurname. Iwe uri kutaura wega kuti mwana wamai wangu, handiti? Asi chekuti kana zvokuti baba hasiye, hazvina problem, asi the fact yekuti mai akatakura iwewe 9 months, ndiye akatakura futi uyu chi 9 months, it means you are related. Ihama yako chaiyo. Andizvo? Ihama yako chi chaiyo, asi chiripo ndechekuti hauchairasi nekuti iwewe uri wababa, uri weuko. Aiwa, koshesa mai, unonzwa? Koshesa mai vakazvara chii, imimi mese, handizvo? Asi iwe chaunofanira kuita iwo kuchibatsira manje kuti inini, aiwa, ni munin'ina wangu uyu, handiti? Asi paukama hwedzinza, handizvo, ichi handichakwanisi kuchipindira bai, chakupindirwa nanhingi. Nhingi uya wouya apa, iwewo apa, mobatsirana, then nyaya yoita sei? Nyaya yopera. Iwe ukabva wapinda mudhaya, ndinayo modhe yekuti handitodi kuzwa ndizvo. Ayo, mai wako anokutonga iwe. Unozwa ndikutaura? Mai wako iwe anokutonga yekuti waramba chii, waramba mwana wangu waunoziya, munin'ina wako. Handiti? Mukoma, mukoma. Mukoma, handiti? Saka iwewe izwa, utoda kuti baba wako ndiwo akazonyenga mai ava, wakomana ava, mai vavo baba wavo anyenga kare, ndizvo uri kutaura iwe uri munin'ina? Vakuru kune Ah, ah, ehe, ndizvo ndiri kutaura. Awa ndo vakuru. Ah, ah. Izwazvo uri kutaura iwe, baba wako unomuziya here? Baba wako unomuziya? Baba wakomana ava unomuziya here? Aiwa. Andani baba wangu kwazimwe ndi baba wangu handisi, asi Aiwa, musati dzimwe nguva isu kona kuti baba, musatipedzere Pane nguva nyaya baba. yakazoitika. Izwai bambo. Yakazoitika. Musatipedzere nguva. Ah, yani musanangure nyaya. Ndati baba wenyu munomuziva here? Eh, wangu ndomuziya. Baba wemukomana uyu munomuziva here? Ina handizii kana ariyo baba wangu, handisi. Pane nyaya yakazoitika mumashure macho. Chitaura nyaya chakaitika orai, chii chakaitika? Chakazoitika ka, baba vayo vakadini? Baba vayo wakapenjenwa, anzve apenjenwa, wakauya akagara pomba, agara makore akawanda, aimbodzoka kuenda wasenza futi, ozobva azogumisirwa akudzingwa paumba, anzve odzingwa baba, ndati achibva paumba. Akadzingwa paumba nani? Angadzingwa paumba ndimhaiyo nawakomana. Reason wanga achidzingirwei? Kwanza ubva kure, wasi baba pano, ibva pano. Mazviona? Taura chokwadi, ubva kure hazvibvi hazvi. Iwe ndikakuitisa nhumbu, whether ndiri kuZambia kana kuchiva, the bottom line ndekuti ndakuitisa nhumbu. Saka zvikuti azi ndinobva kupi hazvina basa. Inini ndikazosumuka The bottom line ndekuti akaitisa nhumbu uyu munhu ndiani? Ndikazosumuka inini, ndikuona nezviri kuitika, ndikateera hanzadzi dzacho dzana maiyo, ndikaenda Harare kakawandisa, waiti chagadzirisa, hapana chakagadzirwa. Ndakatizozwa kuti muchato wadi wagurwa, wabva wagurirwa Mutasa muchato wavo. Awa waibva wasumuka, maiyo aibva asumuka newakomana wake aya, waibva waenda kogara wani kwakabva waenda kogara. Ndizozwa kuti maiyo urware, ini ndakaenda aikubonda, ndikaenda kumuona, ndikubonda kwacho takubva kwazi, ah, kana ndikandabuda ndokumira soko, ndauya kubvaona patakugara, mazviona? Ini ndikazoenda manje, tazotauya, ndibva ndaendako, ndikasvika paona zvakanakisisa, taona zvakanakisa, ndibva tadzoka mamwe muna January, munana April macho maiyo vashaika. Ndandibosha ndikuzvibhorani kwatauzi maiyo vashaika, ndibva ndauya, ndisvika makuti ndobvunza wana mainini, eh, ndikuenda kusuwa mhai, ndazwa mhai vashaika, ah, wane 2 weeks ashaika. Ndikati, oh, okay. Ndasumuka, ndakwira bhazi, vandaenda, vandaenda kutora chi sekuru mwana yehanzadzi yamhai wamhai wangu yanga ipa makunike paya. Takakwira tese taenda kumba kwacho. Tosvika tobata maoko. Tabata maoko pava neumba mbiri dzakavakwa apo. Ndakambosvikira. Saka ndakatambirwa kona ndaisvika pamatongo apa. Kwakugara. Otambira aisviki kumba kazi gari ikoko. Angari kwacho anga iye nyakufoyo nemupini wake. Ndikati vakomana vamwe varipi? Vamwe two vemaswimiro. Kazi ah two takasoti gara navo panapa ngabve panapa hanzvi. Umwe wako angarura, umwe wako wauko. Ndikati oh okay ndagara. Past 12. Ndati akoma chindipangidze pakaigwa maiyo. Ndione kudini? Ndione ndione kuenda. Ndikati hatina kukama newe bese. Maiyo akafa achiti hatina kukama newe. Ibva pano. Ndikati sei sei? Tinorwa ngezvakadai isusu. Chindipai mari dzangu dzindabvisa chema ndapiwa basa. Kwanzi sekuru iwe siyana izvi hambai. Kwakubvapo kwasvika padzimai ndikavataurira ndizvo zvataura unataura nasi kwagadzisa. Ndoenda pagarapo ndikavataurira kwasichagadzisa. Pazuva nasi kuya ndovataurira. Kubva ipapo vana mai ndikataura sichagadzirisa. Mazviona? Kubva ipapo kusvika nanhasi chidi kagadzirisa. Kwano almost this time kwano almost kubva 94 kusvika nanhasi. Negwarama yacho handiziva. Kubva 94 nanhasi. Kusongana nevamwe vacho vati tomboona ndine motika kuda kuvatakura. Kwazi ah ndokama nekuti siyana nesu. Kusvika nanhasi. Kwazi hatina neukama padoko ba newe. Saka uri kuti kusvika nanhasi hautozivi pakawigwa mai ako. Eh handipazivi nanhasi. Handipazikani padoko pese. Kusvika saizi yangu iyi. Wari kukurambidza kuti uende kuona pane guva ramaindia. Ndiwo wafa wacho manje. Aiwa, saka iwe Ndiwo Adams. wakafa chakazokukonesa kuti usvikepo chii? Ah, ndakaenda kwaka ah ngozi ndinoenda kudai kukazomuka hondo ndiri. Ah, ah, izwa izvi. Ah, wafa ka uyu wafa haana kana mhuri ka. Handiti? Uyu aripo ndiye ane mhuri handiti? Ah, uri kuwa wakazofa kechipiri ka. Ndiwo Une nemhuri. mhuri. Handiti? Ko wana sekuru varipi apa? Ana sekuru vari kuHarare. Aiwa. So wakapedzisa kutaura nawo rini wana sekuru? Ana sekuru ndakamusiya nawo uyu ndakatofonera umwe wacho ndiye ndakamusiya kuti anaye uyu. Unozi Love. Rini. Ah, ndane 2 weeks. 1 2 weeks. Achiti pa 2 weeks. Ana mtu makasimbia sekuru. Hauna Sekuru, sekuru ndine hauna kumutaura nenyaya yembidzi. Ndiyo ndakataura ke. Ndakanga ndamutaurira. Ndiye kune ndiyo nyaya iri kunoko. Pane sekuru inyaya yeyi. Tati ndiyo nyaya panapa kazi ah anditi anashadi vanozvigarira wega. Anditi wakati vanozviti toona matimbia waita kuti isusu nevamwe vakomana vaiti makaradi musi werufu tigadzira zviro. Saka enda uzwe kuti unoita sei nenyaya yacho iyo. Asi inini hapana zvingaita nenyaya yacho. Because kwazi enda mopedzerana kwazi kwashadhi wacho kwashadhi wacho anditi wakasiya mhuri yake. Saka zviro zvacho kaende pamhuri pake. Nekitchen unit, Mune wardrobe, nekitchen unit nemubhedha nezvimwe zvinhu zvaingoshandisa. Mapoto nechichi zvese zvino. Right. Awa muno iyoyo bambo. Wana uyo wemutwini washadhi wari kupi? Wanoziva panogara pakaita wakatoenda pa pamba pacho. Paduru pamutazi pacho wakatosvika pamba pacho. Makasvika pere mbuya? Pamba pashadhi ndakasvika. Ah ah, nduti pamba pake pashadhi makasvika. Pamba pashadhi Pane ndakasvika mhuri ndopandakatanga kutosvika. Pashadhi uyu nyakufa here? Ah, mutwini wacho wakazosheka. Anga ari matwins. Nduti Ndiye akatanga mutwini wacho makasvika. Ndiwo ipapo. Mukaona ani? Shadhi wacho anga asati afa. Asi nduti haana here wana? Handina kuona vana vacho, ndakaona murume nemukadzi. Une wana umwe wacho ndofunga wana. Saka pandakazoenda mukadzi wacho anga ega akati ini nditoriwo muroorwa akafanana nemi. Saka hamungandipi mutoro iwoyo. Wekuti nekuti nditoriwo muroorwa. Alright, mirai. Alright. Mbuya. Inini ndini mudzimai waWillard. Baba mukuru ivavo ane vakomana 3. Saka maiguru varipo nevana vavo 3, vakomana wese haana musikana. Vakomana vacho varipi? Hatisi kumboziva ba because since wakasofa hatina kana nesoko navo. Uri mwana wacho mudoko ndakazomuona kai katsvuku-tsvuku na 92. Makarati, iyo makarati. Iko mwana wamukoma iye ndakugumuna na 92 ndipo ndakamusomuona. Wachipa umba kusvika nanhasi. Right. Munoziva zvatinoita manje. Izvi hazvinetsi because nyaya iripo ndekuti hamurambi makasungirira mai akuda kuisa mangu maroja akaomba. Haarambi akachengeta zvo rumu iye ifanira kunge rimupa mari. Handiti? Saka kwenguva yese yatoluza rumu iye akachengeta zvimamubhedha izvozvo neuka. Aifanira kunge akuita mari yake. Loss of income. Handiti? Mukada kuenda kumutemo munomubhadhara. Nguva yese yaka yakachengeta zvinhu izvi because hamuna munhu anokwanisa kurara naye mune maodrop enyu. Handiti imimi bambo iresponsibility yenyu imimi yekuti mukwanise kuti right kana kutaura kumapurisa mapurisa tine zvakaitika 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 zvakadai zvakadai handiti toda kubvisa zvinhu zviri umu kuti zviende kumusha kwake ah, ah, mirai handina kuti imimi endai motakure get me right handina kuti chai sei muri kuya ndikutaura handina kuti endai motakure zvinhu izvo handiti asi zvinhu izvi kuti zvitakurwe umu zvinoda kuti zvichibva umu zvichienda kurudzi rwani manditaurira imi pamasvika kuti pamakasvika kumba dzana shadi makasvika mukanzi garai apa pamatongo pamatongo anditi matongo uyo ndeyani matongo anga aikwa cha apa kwana sindi yacho anga aikwa kwa cha waisona bhutsu yaizani eh, anga aikwa kwa chimuka chimuka pamberi wakakushomba dzekuenda kusana saka pane vanhu pane dzimba dzashadi munodzidini munodziziva andizvo saka haisi dambudziko imi munoenda kumapurisa namai avo andizvo mosvika motaura kuti nyaya iripo namai avo ndiyakadai yakadai yakadai masituation yakadai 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 oti zvinhu zvibve mumba mechi mamai avo zviende kumusha kwani ikoko andizvo wachatakura zvinhu izvi ndichataura namember in charge iruda ichi ruda zvotakurwa zvinhu zvine mapurisa zvoenda kumba kwani kwashadi Your twin brother. Twin brother. Wana sekuru wenyu wa wari kuramba uko. Ndiwo wari kukanisa imese imi. Ah, izwai. Wana sekuru wenyu hanzvadzi dzamai wenyu imimi. Wakashata. Ndo dziri kukukanisa imi. Because dai wanga uri wana sekuru wari genuine. Nyaya yanga isikafanira kunge yakatora nguva yakareba kudai. Waifanira kunge kutoka wazukuru yai kuno. Ngatitore zviro izvi. Handiti tatora zvinhu izvi. Handiti kana pashaya anozvidii? Anozvida muri kunzwa kana pashaya anozvida handiti zvinotengeswa mari yacho kana musikaidi futi yoendeswa kumaorphanage zotosevha vamwe kana kutoendesa pamunozviendesa mosvika mumusha menyu imomomo mozviisa imomomo zvodini zotsakarira musha mani imomo kana ari kukana nemi ukana nemi zviro zvake zviri pai kuti sei muri kuita sei muri kunayisa mubhedha wangu andingamukona kana izvozvo musingadi izvozvo pamakatorasika pekutanga makafunga kuti magona asi hamuna kugona pamakaona kuti zvinhu zvemunhu uyu hamusi kuzvidii hamusi kuzvida maifanira kuti makanzwa kuti munhu afa uko anditi maifanira kunge makatakura zvinhu zvese izvi kubudisa muchii mumba memunhu uyu mobva matema mubhedha yese iyo matema mawadropo aya zvese mamazvitema zvese bhokisi rake pakati zvimwe pamusoro zvimwe kusaidi uku zvimwe kusaidi zvaende zvimbhedha ukaona ka ukaona chokwadi mwanake ah wakaona munhu ashaika wakaenda wakaona shati muna muna 22 anzve eh. wakaona naika 22 yese akapera anzve akanga arambiwa chi anga wakagarirei pane muna 22 macho mwezi ah, ah, kwauda ka 23 kwakutanga ngwazi kuchisumuka futi chitai kubva 22 kusvika ngwazi dai wakagadzirisa nyaya dzacho isu tasikazivi kuti ini ndakanonoka kuziva kuti munhu wakashaika futi tasikazvizivi futi ah, handina ndakasvika awigwa handina handibosha kubasa handikuzwa kwamwe mafoni Ruzwa. Muruzwa pamunyedzwa. Eh. Uyo mai uyo maakumuita kumubata kunga akaita mhosva yekuchengeta hama yenyu. Eh. Unzwa. Mbuya uyo haana kana dambudziko munhu akauya waroja. Rauya korojawo. Handiti woita mhosva dzake woba, wopara, wosungwa, woenda kofira kujeri. Handiti mbuya uyo ashaishewe. Maifanira kunga makamutomutenda mbuya. Because dai wanga wari vamwe ka musi uyo akasungwa zviro zvake nezvodai zvakangoiswa kunze kwegate. Hapana munhu yaidini waiblame. Asi pachivanhu chaipo mai ava vaka wakazvibuditsa wakataura kuti hama dzako dzaramba nezvinhu ndazvibuditsa panapa ka goso racho rikaite njimi uyo mutorwa ane haatombodzoki ikoko kuzvibuditsa kuenda zvikatsaka ikoko hamuna kana problem kubvira kuenda kuombera kuombera shamwari ndakachengeta zviro zvako iri kwenguva yakareba hama dzako ndichifunga kuti hama dzako mm. dzichakuta ndataura nadzo hama dzako ndaneta hama dzako ndakuburitsa kuti zvinyatse kuita effective taura mhanye botsa tibva mataura nemazita taura nemazita ningi kwarasirire ningi Nanhingi nanhingi ndakataura kuti zvinyatse kuita. Enda muzviburitse. Taisai kubva 1992 anzve maiyo bvashaka 94 94 anambona ine vanhu anzve waita zviro zvavo anzve hapana vendakamboona kana one baba angu akafa. Bambo, tata, hamuna problem ba imimi. Handisi imimi hamuna chii, hamuna problem. Mutorino dambudziko renyu rekuti hamuna kuiga mai, hamuna kuiga mutwini, hamuna kuiga futi mumwe mutwini, hamuna watoo mweya weri pamuri wo wekuti hamuona nehama dzafa. Anenge muri kuona. Saka imi munhu ndiri iwo ndimi kuti mutorino dambudziko renyu, mutorino chimweya chekuti muri kukandirwa kuseri kwechi kwemusha. Munoona mutaura munhu ndiri kutosiriswa ndimi bambo, because mutori nedambudziko renyu rekuti you can't tell me kuti mai akafa 1994, up to today hamuzivi kuti mai akavigwa papi. Chiri kumboti makambochitsvaga wairi kuti muzoti sei mai asomboda kuti ndiuyewo paari ndimbotaura zvichemo zvako. Maifana kuenda paguva ramai wenyu, mosvika motaura kuti mai wee, matambudziko andiri kusangana nawo ndiwo mai aya, onai. So 1 2 3 4 5 5 5, chindivhurirai zviro izvi zvifambe izvi, chindivhurirai apa zvidai, chindivhurirai zvadai, onai wana awa vari kundivenga wanin'ina. Toda tichiwirirane. Hama dzenyu hadzisi kuda kuzwa ngezvenyu. Iye ndikada kubvunzawo, mai venyu anga ari munhu kwai? Mai vangu anga asiri munhu kwaye. Aiwa, ndoda kundizive because kaitikire kiri kazvokuratidza kuti mai wenyu anga asiri munhu chii? Anga asiri munhu kwaye. Anga asi munhu kwaye ka? Anga asiri munhu kwaye. Waikopa zvaita mukadzi waichiti murume anga waroorwa ozodzinga murume wodai gurupu rairaro racho. Saka ndizvaaiita. Iye akaroorwa akapiswa mari yese, muchato wacho ukagurwa kwinyi uku. Musure muchato ndakatoenda kukoti kwacho kwaye, ndikatosvika uchigurwa ndiri kwenyu kwamutasa. Ah, ah, isusu iye taizwa iyo iyo titorino dambudziko, toda kuti tobatsirwe iyoyo. Asi nyaya yedu hombe yauya panapa ndeyamai avo, kuti toda kuti zvinhu zvamaiwo zvibve. Chimwe chatokwanisa kuita ka, tinoda nhamba dzaana sekuru, hanzvadzi dzamai. Tinoda nhamba dzehama dzamai, wana sisi, wana maikuru, wanani, kana dzichikwanisa kuwanikwa. Nhamba dzechii, dzewana washadhi dziri kudiwa, handiti? So that vanhu ivavo tikawaunganidza tinobuda nechii anza. Kana waramba kuungana, mutemo uriko bambo unoita kuti zvinhu izvozvo zvinotorwe kumba kwamai ava, tirerutsire mai ava, zvibude zvonoiswa kwazvinofanira kuita sei. Because ukaona iwe kana kana shadhi akakwanisa kuwigwa kwamusingazivi, akasvika paguva rake hapana chingazoshamisa kuti mawardrobe neuyu zvaendeswa kochekwa road. Kuroad chii? Aiwa, ndikubvunza wako, chinozoshamisa chii? Iye munhu Kana kuti akambotsakati. shadhi wacho chaiye hamuna kukwanisa komuona ari kujeri, hamuna kukwanisa komuiga. Iye Dave wacho. Dave wacho hamutozivi nepakawigwa, hamutopazivi. Ari kukonzera zvese muzuva ndiani? Ari kukonzera zvese zvekuti mutange kuchitsvagwa mese muchiunganidzwa ndimai avo ndiani? Wakusungirwa wardrobe. NdiDavi. Wardrobe yake ndiye akushandisa kuti mese muungane muite vanhu kwawo. Dai pane shoko vanondinyorera inini, ndoedza ndosvika ndopa mukadzi washadhi wacho ndichiti wana wako audikana. Aiwa, izvo zvese tiri kutozviita zvese izvo because mai ava Tapedza handisi kuda netsamba kuti kwaruda, ndosvika pamwe pacho nditiudikana, toenda tese kwaruda. Handisi kuda kuti mai ava wamboiti waitongomwedzi zvinhu izvozvo mumba mavo. Nokuti ikapiwa aitsamba, inini ndinoenda straight kumba kwacho ndotaura. Imimi zvekusawirirana kwenyu chimboisai paside, chimbotorai zvinhu zvenyu izvi muisa. Asi chanda ndiri kukumbira vana sekuru wako ka, dai ndavaona vana sekuru wako, ndambogara navo pasi vana sekuru wako ava. Timbowirirane chaizvo chaizvo, tirakidzane kuti upenyu hwakamira sei. Wana sekuru wako warunakirwa neHarare, asi Harare inokwanisa kuwapisa wakashaya kwekuenda. Uri kutaura Zvichadzoka kwavari. Because chinhu chenyu izvo, mamiriro akaita musha wenyu, uri kutoda kuti mumbogarisane pasi, mombofamba, mombofumwa fumwa mese. Mune mhepo dzisina basa mese, muda kumbofumwa because mweya wamuinawo mese hapana undiona une mweya wekuenda mberi. Mese mune mweya wekudzoka kumashure. Zvakatangira pana mai wenyu apa. Kuti mai iyi lesson kune imwe wakadzi muri panapa. Ilesson. Musangoti pese pese zhadabu wasiya mwana apo zhadabu wasiya mwana apo zhadabu wasiya mwana zhadabu wasiya mwana. Zvakunetsa manje. Izvozvi izvo wafa. Andizvo. Wafa izvozvi izvo. Wana ndiwo wakusara uchitambudzika manje kuti toita sei. Wana wasara usara kuti uyo uyo munyasarandi. Woti munyasarandi mundewere mukaranga samanyika wese warubarwa ndimai umwe. Macultures aya anowirirana here? Hawabatirani zvinhu apa uri kukonzeresa maproblem ari unnecessary. Wakadzi mazuva ano zivai kune zvakawanda mazuva ano zvinoshandiswa. Fara hako asi usabare. Munozwa? Wamuri kuona hurumende iri kuisa mese mukaenda nemumatoilet, every toilet mune condom. Ukaenda nemupamusoro pemalights kune condom everywhere. Macondom evarume ewakadzi zvese zviriko. Itai wakadzi kwawo because muri kuti wana wazosare wachiita sei wachitambudzika nezvinhu zvamunoziva muchifunga kuti makangwara. Ende gadzikanai, marriage ngaikufadze, marriage igadzirise iite zvaunodii zvaunoda. Musaite makaro neupenyu hwakanaka. Upenyu hwakanaka ndiwo hunougadzira. Musaite ruchiwa nezvepa next door. Itawo zvako, hapana chinoramba. Ha, uno ukazwa mumwe mwana azvarwa nesame mai uri kuti ah, mai waida makaradi means kuti vakatomborara nemukaradi akarara nemurungu aka panobuda mukaradi pararwa nemunhu murungu kana nemunhu mutema. Izvi. Haiwa, wakadzi musadaro ba, please ndapota, please ndapota. Idzi nyaya dzakadai idzi hadzina kumbonaka ba idzi. Nyaya idzi hadzina kumbonaka vana mai, musambozviite ba, nyaya hadzina kumbonaka. Hadzina kumbonaka ba. Nechirwere chiriko mazuva ano munopera kuuraya vanhu. Tiri tese here vakadzi? Tiri tese? Iyi lesson. Iyi lesson yekuti kana uri nekuti ndafa zvangu zvandibva hazvikubvi ba, zvinokuteera nemuguva. Izvi zviri kuteera muguva izvi. Ukaona mwana wakabara achitadza kuziva kuti how many years? 24 plus 9 33 years mai afa, asi mwana haatozivi kuti mai acho akavigwa papi. No, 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 it's not, it's not right. Anyway, it's not. Ndatidai so, imi mai chiitai izvo tataura bambo. Tsamba munotopiwa tsamba. Yobva yati wana sekuru, wana washadi, yourself, anditi. Mobva maenda kwaRuda. Ambuya. Patinopedza wiki rutedzera munofanira kunge maisvika kwaRuda. Munoona PR officer weuchii? Icho itai mangwana. Mobva manoona PR officer wepaRuda makadaro handiti? Wobva atokutaurirai zvekuita ipapo. Zvinhu izvozvo ngazvibude mumba mani? Ngazvibude mumba mamai avo. Akasike kutanga munomu zviriko futi izvi. Zvimwe zvacho vanhu muri kupa vanhu mekugara mudzimba umu. Muri kupa vanhu mekugara umu mudzimba umu mekuchengeterwa chii? Dzimba. Zvine dambudziko rakafanana neiri. Zvine dambudziko rakafanana neripi? Munoenda kogara bhuruwayo moti hakuna here udake pekugara agare. Munhu iye akafira imomo umo hauzopatsikiba pamba ipapa apo paonei tine pamusoro apo panozi pane apo papenzura ndepapenzura zviya apo zviro zvapenzura wakafa penzura haana hama haana chii zvinokongotorwa kobva zvaiswa mukitchen. Muridzi wemusha iye akutadza kana kusvika paumba ipapo because kitchen yasvika pekudini pekuvhozhoka kupinda zvinhu zvapenzura zvirimo munyasarandi futi penzura munyasarandi zvirimo nanhasi asi muridzi wemusha akutotadza kusvika papi ndiyo same situation namai. Musagarise garise vanhu wese wese bamudzimba dzenyu. Tarisai vanhu vamuri kugarisa mudzimba, munovaziva here kwavari kubva? Ndiani? Hama dzake dziitei sei futi? Dziziwe. Musandogarise vanhu bamudzimba umu wamusikadini? Wamusikazivi. Chiitai zvataitaura baba mangwana. Zviro izvezvo. Zviro izvo hazvifaniri kuita mwedzi babambo izvo. Hazvisvika kusvika musi wa 20 May ba zvichiri mumba mamai avo. Ndoda kutozwa next week mai avo kutontaura zvinhu zvabuda mumba. Ehe mai haana haana rudzi nemi. Endai henyu mbuya. Pihwai nhamba dzake, isai nhamba dzenyu bambo imimi apo. Zvese dzatikuda apo. Mwa mapiwa tsamba yekuenda naye munoona PR officer kupi? Paruda. Then mopiwa mwa mapiwa nenhamba dzangu ipapo. Mobva andifonera masvika ipapo. Ndobva ndatomutaura zvekuita because zvinhu izvozvo ndoda kuti by next week zvinge zvabva mumba mambuya aise roja rake raruda kuti mwaite mari. Kana tikasvika Wana wacho asipo mai wacho ari kuti wairamba mai wacho ari. Ah, ah. Mai unokwanisa kuhwanda nenyaya yekuti ndiriwo mutorwa. Eh. Handizo. Ndo panofanira kuenda zvinhu izvi. Asi zvinhu izvozvo mutaure kuti uri mutorwa wako zvinhu izvozvo ndo uchatitaurira pekusendeka zviro izvozvo. Kutofendeka panapa. Right. Eh. Tendai right. Thank you. Next. Right.